Sekuru achapola makadi. Alhamdulillah ndinosimba makadi. Tiripokulise kwa mtangadura kwa mtangadura kuno kwa aiwa mwari nenyasha nerudo na Allah subhanahu wa ta'ala kuno kwa mtangadura kwa kasimba cha Yesu andiria vajera zukuri badi umbonzo mwajira asika beda ku mabawa uko zvasinoita ndezvokuti mtangadura itu kune ko highway ni kwa hideout kwa hideout ndo kune mabuchari ya mtangadura nasingatokuziviwo ndakazongodzwa nevanhu kuti kune kwa hideout kureva kuti kwa hideout kureva kuti amene cha hideout chii asi ndinongotenda kuti isusu vakafona varasika akati novadirector vanosvika saka mutangadura yavanofana kuuya mutangadura yemuhighway yakananga marondera road kana kuti mutare road saka pamakombi payo ukati ndikuenda mutangadura kwa mtare vamakombi vai munongowaziva akomana mushikashika nevamakombi vanongobva kuchaja mari yakawanda upati $3 yeti panzvimbo $1 saka unofana kuti ndikuenda pamutangadura pedyo nemarondera tisatadarika tollgate saka vanhu anobanzwisisa saka kukwira kana makombi yacho munhu akwirire kumwe anokwirira pana force pana 40 pasati pamatoilets paya ndo panokwirira ipapaya pamutangadura andiria aiwa tinotenda sekuru ndikuona vazukuru venya vatotambotombo vamirira hanzi vabva kupiko ndimakamitaura navo pafoni no zvaitika ndizva kuti vazukuru ava vakataura nevazukuru muzukuru ndinombopa foni kuti ambodaira saka akataura ndikazvinova mbuya isusu tinoda kuuyawo kuti tione sekuru tibudewo pachivhitivhiti tione kubatsirika matambudziko atinesa saka akangonyora mufoni ini message ndakangoona kuti vazukuru vanoda kusangana sekuru namukoma Robert ini ndakangoti alhamdulillah kana vada kutaura nasekuru handina dambudziko nazo so ndakangovasunungura ndikati anytime ngavangomhanya saka ndofunga vaitaura kuti kwatiri kubva ndaona achiita kufa sata kutaundi so ndangomirira kuti vachasvika nguva saka kusvika kwavari kuita ndokusvika kwokuti titange kuziva kuti nyaya yavo ndechii yapa kuti ivo vade kuona achapora direct 1-on-1 namukoma Robert 1-on-1 aiwa nawo ndava nazo alhamdulillah nyatsozimbira yenyu kumadziro asi kuraya tinogona kusvika mangwana akati chitaura zvino musana yakazotanga kurwadzai moti uku handitika makadi vana hanzvadzi aiwa ndiripo kuri sei kwabviwa kuri nani handiti ukama wakamira sei apo munongoma nemunin'ina handitika munin'ina anotaura here munin'ina toda kunzwa mavhoisi rako sekuru vada kurinzwa chita mabva kupi kumushande kupi kuwestigate asi kumushande kupi kumalawi saka mavhizitira amenyuka sekuru achapora mukati handi tinopedzerana ikokoko timboenda tinovaonawo zvikungonzwawo kuti aiva vanobata tikati pamwe dambudziko redu tingabatsirwawo rikaita sei rikapera handitika aiwa faith yenyu kutenda kwenyu kuti rikaitinde vanobata nekuti akanzwa mashandiro avo nembiri yavo isusuwo redu rikatiende rinopera kutenda kwenyu koko kunobva kwatanga kuti zvinhu zvikurerukirei uyewo kuna sekuru achapola midzimu naMwari vanobva vagamuchirochi dambudziko renyu handiti tinotenda saka dambudziko iri tombonzwa newe mukuru ndiwo ungatotaura mudiki ndikuti ndinge rakatomuremera muchitaura imimi vanzvadzi dambudziko iri rakatanga rini dambudziko iri ane nguva ratanga dambudziko iri ndakangotanga riri zamu iri zamu rakabuda bundu tongoti Faith ndakatanga rigumbo ndichingoenda kubasa ndichingotsika ndinoti gumbo rangu gumbo rikapedzisira gumbo rakangonyarara handina kana kwandakamboribatsirira gumbo varangonyarara rega varauya ruoko iri rairwadzira munomu ndomanda irwadzirwa ruoko iri wamwe kubasa kati pamwe wakabata zvisiriri izvo warimboenda kuchipatara kuti kudaro vanangogarawo ndakadaro handina kuenda futi kwandakaenda ruoko rakazonyarara rigama ndabuda bundu pasama bundu rakangoti tuku asi bundiro madhedzi rakabuda raitotukura kudai ndichitoriona ndiri muhembe ndichitoshedza vanhu kuti yamone bundu rezvo zviri kuita sei zvari kuita richitotukura tukura ndabva ndagara kudaro
ndagara kudaro ndopatakatanga kuchifamba-fambawo kuti ndione kubatsirika. Ndakufamba kudaro zamu bundu ranga rakutospreada zamu richiramba richitongokura zamu richingoita ose richingozvimba. Saka kufamba kwandaitawo dambudziko ndaingonzi muri kushandiswa amai muri kushandiswa mune chinhu chinokuya mwai. Saka chinhu ichocho ndo chiri kusiya uturu muzamu renyu pachinongokuya mwai chinotosiya tsvina muzamu renyu. Asi mukafamba kana kuchipatara munongonzi kenza asi kenza hatisi kuiona tokuona kuti muri kuseenzeseyo. Adaro ita madhezi acho yayo tairwarirana nemunini wangu akashaya December 18 December. Munini wangu ainzi kenza futi pazamu ibaba ayo uyo anga achinzi yake ndechibereko. Alright. Kenza ini ndakararawo kumwe ndakararawo kumushonga tichitopiwa tichidya tese nevamwe vaitibatsirawo asi havana chaita sei chaichinja svika munini wangu ashaya musi wa18 December. Ashaya musi wa18 ini ndakurambawo ndichifambawo nedambudziko rangu maprofita munini wangu tichingoendawo maprofita kupi tichiedzawo kuti amwe ngatege kubatsirika. Asi nhau yataingobatai nawo wani nekunzi vabereki venyu zviri kubva mumusha izvi vabereki vakabata saka ndo vari kushandisai. Hawo mwino edu tawiga tafushira ininoouiki zamuriye ratoendererawo mberi ndikafamba ndikunzi nino futi ndinofanira kuteera chijana chakatoita sei chakatorongwa ini ndotofanira futi kuteera asi nokusimbawo kubatsirwa kwandaita ndosaka ndasvika nguva ino ndiri pano. Takasvika pakumbofamba nawo takasvika pakunovachemera tovaudza vabereki ndokufamba kwati kuita tichinzwa nhau iyi vakati ivo vanotipindura mhinduro yekuti kana kuri kubata takabata tisingazivi. Ini hana kubva ndaenda kun'anga ndichinobata mushonga asi tamwe takabata tisingaite sei tisingazivi. Tikatomboedza kumbofambawo nawo maprofita munguva tikamboendawo tikanovharwa tikatora muprofita kayapamba akandabvisa nyoka yakabvisa. Asi akasikobata ivo here umunhi muprofita yeyo haingobata dare vanga achingobatwa ihwane iroro nyoka yetabva inini bva ndati inini ndoda kutombofamba futi bva nyoka yabatiwa ndaizvanzi haisiriyo nyoka yakabatiwa nyoka iripo tabva tatona tataita sei tavhara. Asi pari zvino manje vakuramba hanzi ndaneta zvokuramba ndingofambisiwa ndichingodzi kuno ini ndaneta handichada kunzwa munhu anondisumudza kuti ande kwakati zvototi ivapa tatongouyawo zvokunzvenga nemunini wangu tichiuyawo kuno. Saka ndodambudziko ini zamuwo rakazvimba tangotatese pafoni takambotaura tese mukomarubhati tataura tese ndaifanira kuya last week mukazoti ndakavhiringika pane munhu wandaitotaura naye nemameseji akarasika. Alright, I remember. Saka pandakazoti makazoti chifonerai sekuru kumunzwe kuti vangati kudini pandakafonera vakati kana tisina kana kufona kana kudii asi sandiita sei uyai musamire kufonera ndokuuya kwataita. Alright. Asi ipapo pamakatanga kundifonera ndingatakamboti tsanangureni nyaya ndinenge ndauda kuti idzokei inyaya yezamu iro andati takambotaura nezvechipatara ndizi pandakakuti hongu kubatsirwa munogona kunobatsirwa asi regai ndimbokubvunze mibvunzo pari pafoni ndakati zvebreast cancer makambozvinzwa here remember muchiremembaka ndichiti makamboenda here kuclinic kana kuchipatara kuti mungononzwa kuti munotaura kuti breast rangu iri kana kuti zamu rangu iri ndo zvariri kuita vomboriongorora nemishini. Ndakambobvunza mibvunzo yandii makati chizve ndakati kuchipatara ndakamboenda asi pandakatorwa scan kuchipatara vaingoti kungoona muntu ndoratikuona asi havana kutaura kuti nderechii kana kuti vataure kuti nderechii kana kuti nderei vakangoti zamu renyu scan yacho zvototi kumbai chiripo inotoratidza chisaini chekuti rangoita chibunduso handiti ndofunga ndakazoti futi mwedzi uno waMachi
ndinoona ndonga kuma clinic kana kuma hospital kunogona kuita programs ekuti madzimai uyai muzoita inonzi cancer screening kana breast cancer screening mombodzokera mombonoona kuti mari nekuti maitaura kuti rimwe dambudziko riripo ndiroti hamuna mari ndakati ezvinezvi tinogona kutora mukana wemwedzi waMachu mwedzi wemadzimai apo ndinochiwa zvirongwa zvakasiyana siyana zvinosanganisira kutestwa kuona kuti munhukadzi haana kenza here iri paari pane kwamakakwanisa kuenda handitika alright ndizvozvo kunyange zvazvo tiri mudare masekuru inini zvangu handiti zvichitarisa basa rangu ndinowanzokurudzirwa zvakare kuti aya hongu dambudziko iroro rinenge ririko asi sekutsanangura vana kaita kuti munogona kutora mukana yekuti rimbonoongororwa futi nevamwe ana chiremba pachena kuti bundu rachirorochi ririmo rakamira sei hongu spiritual zvimwe zvinhu izvo zvinoita sei zvinowanikwa izvi zvazvakanakira ndezvekuti chirwere ichocho ngachiti chabatwa chiri kunzi mune breast cancer handiti kuchipatara ana sekuru vanozvigamuchira vagotanga kurapa vachiziva kuti chirwere chatiri kurapa chakamira kudai. Chechipiri hongu zvichikonzerwa kana kuti nemweya yakaipa vanozvigamuchira zvakare vagozvirapa zvese zviri icho chabatwa nechimweya spiritual vagokutese vagokurapisa izvi zvakare zvokuti mukatoya naye yese mukatoti sekuru matsamba angu ekwadhokota vavandoagamuchira vagokubatsirai handitika asi zvimwe zvese zvamataura sekuru aita se vazvinzwa nezvandataurachi vazvinzwa izvi zvikatidzokere kuna sekuru tidzoti sekuru dambudziko iri rikunzi tafamba nevazukuru venyu kuMalawi hamunoti zvadzere kana kuti kana kuti vazukuru hanzi tafamba taneta asi vakazonzwa kuti ayo kune muchawa ariko kwaMutangaduro vakamuonawo vachionawo vamwe vachipona vakati aiwa mwana wamai hanzi taita zvekunzvenga vanzvenga baba munini venyu kana vachiuya kuti vazobatsirwa kunzvenga ku TV ichangobudisa asi wabwera handiti unenge mapona chatinotaura ndechekuti isusu hatina dambudziko nazvo tanzwisisa shona yataura asikana ndeyakuti vatambura because munoona ndinogara ndakataura vazhinji vazukuru kuti kutaura hungu munokuda because hapana n'anga kana muprofita asingagone kuzotsanangudza anotsanangudza so chinosarira pavanhu vese kana munhu akarwara kupora handiti isusu chona yatinotaura ndeyekuti hazvina basa ndiponso zibe ndawa ngati amene anakonza ndi bambo wawo kapena bambo wawo analinga kaupo kapena bambo amene afuna kuti achite ndi changano ichi amene amati ndadya wanga tidyeko wako izvozidya zvose ndibe chito nazo koma chimene ndifuna ine chekuti ngati kakala blessed cancer chimene chimavuta vantu saziva kana kuti vana vazive inouya anditi kudala kumachulo ko cancer yaenda nefamily ani matwisisa yaiuyayo kuti kana yakabata atete wako kureva kuti imimi vana vanzvadzi vane ropa rimwe chete cancer inotendera mumba mupi imomo 2 cancer kana muridzi abatwa necancer achifamba uroyi kana chichi yanga isingachengeti nokuti pane shiripiti asi cancer kana yangouya yokushirikitiwa yokuitwa mashiripiti semazuva ano hungu tinozviziva isusu chinondirwadza chekuti madhara ange kumusha uko ndikutotambula nemumwe akuvavarira kuti mwana wangu ari kuna chapolanga adzoke because asukita mushe kuda kuti mwana aibata gondo ruka baba wake kuti ndo ari kumuita isusu takati asuda kuvauraya toda kuti tite saka baba kuti wangu mwana ngauye asagarire kung'anga asi mwana apora isusu aticheme but zvakafanana necancer kana iwo akaiona kuti ndiyo cancer kana dhokota akapa recommendation kuti iyi cancer isusu chatinoziva chekuti so ndapera ndandiri kuBindura hospital vanhu havana kuziva kuti ndiyani auya ndakapinda muwadi yemadzimai ndakaona vazhinji mumwe achichema so mumwe musikana aichema asi mimba yanga yasambichena kuti mwana abude asi mwana akafa ndikataura ndikati no imwe mukaka chopuchopu amwe mukaka isusu tinotenderwa kupinda muhospital asi hati display basa yokuti tikakanganisa dhokota kuti dhokota apinde mhepo asi kuBindura havana kuziva kuti munhu ari kutaura pakamira ndiya nokuti nandingoli achapora asi chandakasina chekuti uyu mwana uyu ari kurwadzira so achingopedza apanopedza kana awa mwana uyu akafa uyu abuda handiti so isu tikuta kuti iyi kana iri cancer
yakaitwa shiriki nababa kana akaitwa nani mdala akabata kudhara kwanga chiri kuromba achirombera mabasa kana ari mamaini kana kwanga uri uchembi kana kuri kupi vakaromba kudhara. Isusu manje takuchifamba zvokuporesa vanhu. Aungaende kuMalawi kunotsvaga mushonga wekucha vana, aungaende kuMalawi kunotsvaga mushonga wekuti vana vako vese vafe nekensa plus baba afane ini ndikaudzwa kuti ndiri muroi handifane kupota ndinofana kunzwisisa kuti ko kana zvakauya ndisingazivi kana zvakaitika ndakatora kauni kasiriko ndinoenda mbichana nevana vangu kosi ndinoda kuti vapone but ndikazoti hachiitai mega nokuti uri kuzviziva nangatisi hapana yakanyepa kana profita hapana yakanyepa nokuti anhu azhinji vanotaura kuti ukuenda kananga kekunyepako iye azikana kuti kokwenda akuziva but alhamdulillah asikana kana iri breast cancer pana pamapora kana mamuchishungurudzwa pana pamapora inini chapola handisi chapola wakufungidzira mushonga wandinoti geza kana kuti mushonga wandinoti shandisa handiti ivo vakabheja kuti ainini hapana wallahi ndovabvondora nowa handimandisa ndinovabvondora bosi nowa iyi inotamba iyi chitobvisa ipapo itambe nowa yavo kuti anoita 3 days iri zvobuda saka sutechiti ngavachenjere kuti tine mudara wakamurewa aiti inini hatisirimi handingaizorika mwana kadikanikatumu but pakapedza 3 days baba ivanga azorora akadzachizve handingarari mwana wangu kumutani kurora nembudzi nchitoda muroora baba kana varume hatina iye mima wangu hana kana murume tinenge tinotiushandisira manje kunaka kwesoko hauna murume ona hapana chembera ka hapana chembera tingati machembera hapana sa aiwa varume muchaona maiwo vakomana vachauyawo vechisaizi yako mumwe nemwe angatoreve saizi yake uyo akauya wake uyo uya wake saka aiwa kushandiswa kunopera vazhinji akashandiswa isusu achapola tinoti hatite zvese zvesasi tinokutaura kuti zvamira anasi iye mudara iye achanyara zvake kuti zvinhu zvanga zvichafamba protection ine mwana wapamalawi kana akabheja chazvo inini ndakanakira kuti handikwire ndege usiku yaitika kudara iye indokwira ndege chaichai paairport paRobert Mugabe kuenda kuMalawi ndodzokera kwavakanotorera ivo ndodzokawo nawo handiti kuti tiporese imimi kwete kuti tiuraye imimi saka izvo zvokuti mazamu yaita zvironda aiwa alhamdulillah kana chiri chironda kana kuri kuzvimba chironda chacho mishonga ndinawo manzwisisa kana ikava breast cancer yekandiway kana yekandiway kana yekurombera kana yekuita sei kana yechikwambo alhamdulillah ndinobheji breast cancer yotozi kana chikatova chiri chibereko ndikutaura kuti ndinomisa kuda kwaAllah handitike saka mishonga yo ndinawo kushandisiwa kwacho ikoko ndikukumisa haungaite munhu wokugarira kuti hakuna munhu wakambodya nyama iwo kuti hauna kuenda kubucha werekana usiku uri kudya nyama yechi hatidi kudya nyama yatisingazive inyama yerudzi toda kudya nyama chaiyo yemubuchari yekuchekiwa nemunhu tinorwadzira siterekisi kuti munhu asadye chibudu imi mobva madye chibudu cheusiku hakuna nyama yembudzi inofamba usiku pakati pehope imunhu anodyiwa ishiriki inoitika saka suti kuti imbomirai kudya izvozvo tikuita kuitai mushonga wacho upi iwoyo handiti saka ndo matare atiri kukuitirai asikana alhamdulillah chironda chekensa chakakura sei chakatokura izvo samuracho jesus ndiyo breast cancer chaiyo kana wagara so kanyani kurwadza kwacho ndorwadziwa seivo handada kuti garai makazembera apa ndaratoprofitawo kaini kuti kuti murwere wasekuru uyu handizi aiwa usache vazhinji vakazvimba makumbo iroro ndonzi breast cancer yakachaichaiyo yekushiniwa haiwa inopera inoserera mushe futi mwari vakanaka ini ndakaona vakanaka baba ndo vari kutofona ndotodzimira foni akufona ndiani iwo baba achiti chii ame tatoite kudzima foni oho
inini panapa ndadzituza kuti chitongoti mazama atizoburitsa kana animuzo asi ndaona mazama akawanda pano akaita zvakaita renyuritorinanisati rakutonhuwe dai tichingoti sekurukurumidza kutaura mani tibudi tanzwa isusu murwere achitinhuwa asi vanhu vacho pavanozouya tita kuti iwe ndiwe aitoti mandikangana apa marivhula ka pamukudzoka futi raita mushe amudutiriwe sekuramba wapedza mune makunyara naro nako zamirolo nhasi marivhula kuti tirione kuti rirapiwe rikakola zamirolo hatirionero vise zamurienzo taiva ndakapfeka bra yakavhara ive aditi aiwa paramba mundita se kutenda kwenyu sekutaura kwataita munopora ndibata mukoma Robert ndichizowa vanhu vachitaura madi kubata mukoma Robert kana musina mari vanokubatsirai musamaiona ndakingoramba ndikokufonerai inini inge ndinotokutaura kuti kana zvamandifonera musazoti ndikufonerei futi ndifonerei futi handiti mazvona kwandiri kunenge kusiri kundinetsa asi pane vanotofona vachitonetsa pane vamwe vanofona vaitozoti handi vakuona iso mumwe anofona achiti saka mukadzi watakuona akapfeka tisheti yelo webreast cancer zamu racho rapapi showa ndinondomuti chimuni apa noza pamwe ndikutoita basa kana toti munhu abvira kudhara achifona ndakubvunza kuti mukadzi zamu rake apapi handiti mazvona isusu zvirongwa izvi nanasekuru hazvizvi kufadza vanhu vari kunze ndezvekutoti vatodzidzawo nekuona kuti kune n'anga dzechokwadi dziri kurapa vanhu vachita sei vachipora imimo zvakare haisi nyore yekuburitsa zamu makazara varume vega vega muno kurwadziwa endi nekuda kupora handiti mazvona ndozvatavana sekuru vaya kuti kana richinge rapora mune makuti nyara makutoti sekuru makuda kutoti anambuya vaite vauye handiti mazvona ngauye vaite se ndo zvatinokurudzira kuti aiwa chinangwa ndechekuti imimi mupore handiti mazvona iwe muning'ina hatidi kuti mukoma muzotasvika kuna baonzi baba handi machona ndakangonyarara mukoma ndianga achingotaura iwewe chichiri kukunetsa kuti baba wabva zoti newewe ndakunzwa uchitaura pachiro chichiri kukunetsa zvazvichikundinetsa sekuru ndichikungoti weniniwo handinobvira ndaitawo imba ndikaita imba murume wacho anofa saka zvinhu zvinongondinetsa zvokuti pese paunenge wangofamba unongonzi ukaroorwa murume anobva aita sei ndomugadzirirwa wakaitwa saka sofa une vangane vasha ndine 2 saka wakutotya kana kuroorwa kwacho utotya wakutotya kugara kumusoro kwebhokisi yavo vachingoti akomana vanga vachipinda mumuchato iwe uchienda kumariro handiti sekuru mamunzwa muzukuru nyanga akanyarira zvakiwa rakiwo dambudziko hanzi kungoroorwa chete murume atobva toti mhofu ava handi bachura mhofu mazvinzwa mukangoroora chete apa ataura ega mukangoroora chete apa ndichakuti matambudziko ayafanani chandinotenda ndechekuti vasikana vabva mumhuri asi dambudziko rekuti akaroorwa murume wofa ili handingaliise kudambudziko reuku kureva kuti pakatanga kufirwa pakaitwa zvakaitwa so dare rake musikana iri roda kutariswa zvekwake zviriko asi zveuyu wakatanga kufa zviriko saka mhiko iyoyo manje yekuti pakamisikidzwa dare rake musikana uyu kuti hafanire kupinda muwanano nevamwe anofanira kungoramba achidai but hatingamuregerere kakadai so pakadaro apa tinenge tichida kuti tiise dare iroro kuti tikumbire kuti sei aroorwe ngapinde mumba ndataura kare kuti nekururama kwesoko ashaiwe murume awane murume wousiku alhamdulillah zvinorwadza munhu wese murume akawanika ari weusiku otonzwa kuti anenge abatiwa iwe wako unonzwa kuti wafiriwa kubatiwa nekufiriwa chakanaka chi ototi anobatiwa ari nanika pane uyo kuti vanhu otongoti varukawo saka tichada kutarisa dare iroro tione kuti tinolifamba sei asi kana rirukawo ndinoti alhamdulillah aita rake nokuti chigwenzi ichocho chokuti tisunungure izvozvo kana akomana akada kueba tosazowanza
kuti sekuru vataura kuti ndakusunungura wobva wawanza kuda ndichipedza varume ndichiuraya saka apa ndasunungurwa obva waita 5 6 ndiri kuti inini dambudziko rataurwa kuti anofirwa nevarume ndaona nezera raari aiwa ndinosunungura vanoda kuroora vacharoora zvakanaka muzukuru wangu uyu. Inini handichamire pabhokisi naye iye achamire pabhokisi. First marriage yake ndikupfeka usutu because ndoda kuti murume chaiyeka handimanza kuti mwana wakumalayo vanhu ati ati machava apfeke sutu ndichapfeka sutu kwake mudhara uye bhozi uyu mbi yangu haasi kuda akasutu uye ari kuda kulala nevana ini ndakupfeka sutu yacho ndini ndichatomuudzira kuti iwe chokamba saka hazvina basa saka tongoti alhamdulillah mwari vakanaka ndoziva kuti zvangu usachi uchaita zvakanaka unoroorwa. Dambudziko rataura mwana we rinenge diki kune vamwe vese anoriona idambudziko rinorwadza rokuti paagara pese wawana marriage munhu wafa asi ndotenda kuti nyasha dzaAllah subhanahu wa ta'ala akagadzira isusu tiripo pakusunungura ndinotenda ndinokutendaiwo sekuri nekugamuchira muri hongu vanenge vachiti takakunetsai takazita sei aiwa chikuru ndechekuti tikwanise kukuyambutsai kuti vasvike kwamuri muvabatsira sekutaura kwataita tizoti tichazodzoka here tichiona futi breast iri tichiri kuritsirwa asi chatoda ndechekuti vanhu vapone kana vachinge vapona vozono vakangobvunzwa kuti makabatsirwa kupi vanongotaurawo zvichiita sei zvichifamba. Ndinongotenda kuti ava vataura zvakafanana tati nadread ndataura kare kuti dread nezuro akaoneka achiti ini ndaakudzokera kumhuri yangu kunoona mhuri yangu kutaura kuti uide kunova alhamdulillah zvinonakidza dread ali mubasi so akaitofanira kuti sekuru mamuka sei nditori muroad ndiri kudzokera saka zvinhu zvinonakidza breast cancer vachauya uyuwo achiroorwa achauya tichaziva kuti tiri kufamba nevanhu vangani ende tichataponesa mwari vaponesa vanhu vangani kana nidread ndifungakugarakara angu ndifunga obva atotumira meseji makaita basa mukoma akangogarakara ndofunga nenge akanganira kuti ambonditumire meseji asi tinozvinzwisisa nekuti achitanga kutaura nepaakasvika ndakatomirira panapa kai ndakatoya panapa akapedzera afona paya kuti mukoma ndinotononoka nekuti handigoni kufamba sekuri mukazoti aiwa mira ipapo ndikutumire mota wetisi ndozotorwa akauya akatorwa takamumirira akazoya ega akutomhanya panapa itoti clash handizive kuti kana ndiri kupi handitika handiziva ngakapfeka handizive kuti ndiani hama yake ndinongotenda hama dzadread kune vamwe vakapindira ndakamaona nezuva akapfeka matenisi manyowani chini nyowani ende nezuro wacho ndakamboti kuti mwari ndo vakaita kuti tiwane simba rokuti dread apone akabereka sacho yake kana clash yacho ini ndakatobvunza ndikati koma clash ndavasiya kuno yachauya nasisi ndinotenda vananzvadzi sekuru vakugamuchirai sekuru vanokubatsirai tinotenda mukomanopa tinotenda